Kana kusubscribe GMTV Entertainment. Ndinopika Dr. Max ndimi mango wetera mamati GMTV. Aiwa maganyanya GMTV. Shamuno ita zinospaka. Mai makadiko. Tiripo makadiko mkwasha. Tina nekurise kukumba. Aiwa kumba kunosimba. Aiwa kutenda. Makadiko wasikuru. Aiwa wazukuru vari nani zvavo amene varisiya mukumba. Aiwa vanofara zvavo. Kutendera gaidi mbomhanyira kubasa kwandiri kuita uko. Alright mkwasha nditomboendawo pagarden apo. Alright mai. Ewe. Entertainment. Ndinopika Dr. Max ndimi mango wetera mamati GMTV. Aiwa maganyanya GMTV. Shamuno ita zvinospaka. Shamuno koita zvinospaka kunyangwe une masesa anopera. Aiwa imimi maganyanya gore rino imimi masosi munopedza. Kunge muhati weisando idzo oyi vasingaone kugona vaone vasingaonewo fura imboni nindadedzera ahoyi zvamunoita zvakanyanyisa kunyangwe zvinosekesa une stress inopereka ndiri ndega ndichagoneka GMTV aiwa maganyanya GMTV zvamunoita zvinospaka zvamunokoita zvinospaka kunyangwe une mastress anopera.